Me look and me tell him this. Me look and me tell him that. Ropa ra Jesu. Arnei nekuswera uchonzi wazvimba. Iwe uri murume unotenda mbimba. Iwe akuna kuti azoita zvekupimba. Nekuti ukuziva kuti nini handisi kutongoimba. But the blood of Jesus shall never loses the power. Vanenge vakajega tawa. Vari kumutawa-tawa. Ropa ra Jesu arizi munepara kana kuti kopa. Arizi rinoflopa. Arizi nekuti kune mweyatsvina ichastopa kana kuti pane vanhu vachabloga. But rinenge rine mablessings akastoka. That's why nchiti aripa chabvara vashoka. Ropa rinopedza nyota. Ropa rinodhura pfuura kana 30,000 matoyota, pfuura kana 600 billion mota, pamwe chete nevanhu vaya vanozvita vaida kutotisvota. Iwe ropa raJesu harikwanisi kutengwa nyangwe nemapromota. Because munoziva kuti kana venhoda vanoda kupoda, vanoda cream soda, vanoda kutoita zvekuita kunyaranyara kusvoda, vachoita yatiri yekuti vanenge vachizotinoita yatinoda. That's why chiti ndevenhoda kana mukavaona vachingouya vakapoda, gare mavaziva kuti avo vari kufunga kuti vachazonhongawo ngoda nemamboda vobva vatimisa kuita tinoda. Because vanenge vachida kuramba vachingoda kutsvoda, kudoda, varume vanopoda inhoda. Saka tongoziva kuti taramba chingoita zvatinoda. Cream soda imi ndisu toramba chingoita yatinoda namatoda. That's nchiti muchida kuona kuti isusu tachena ende hatina chatinokomblena, but tiripo pogara tango explaina kutsanangura kuti ropa raJesu iwe anesu Mwari ari kumberi, kwete kuti wekubesu. Ndichiti story safe muri omo muri bhumu ende isusu totambira mutefu ende kubasa kwedu ndisu mashefu timbotura befu nekuti nemoyo murefu. Apa tiri vanhu varefu vekuti vari kuenda kurefu. Tititi noenda kuUEFA. Tata mcheti ona titi pasa newendefa. Whenever garema ziziva tinowina UEFA kana tunotora kuti UEFA. Ndichiti nige kemfa plasi di nature. Apa takatakira kuchecha. Atina kuzongomecha kunongo uja kuzongokesha. Noite kuvasecha